shandisa music kudzidzisa kwete kunyomba vamwe. Brand new release. Hey, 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 uritura muromo, sati kana usina mari, oti vanayo vakaromba. Nende ukanzwa mudumbu, oti vetsinza vari kundisonda. Tumari twako mocha muchi wande wande, wapedza oti uri kuroiwa. Mhuri yeZimbabwe titangidze patatangirapo. Ameno kuzvanga zvaita zei apa tofunga manga musandinzwe haiwa tagadzirisa dzokera zvakare papama iyoyo mufamba wadya nekuti ndo mafambiro akaita moto yacho yangazi vamwe kanozikada kufurirwa yesu ngatishandise mhanzi kudzidzisa vanhu kuita kuti vanhu vaite awareness kuti unoshandisa mhanzi kunyomba vamwe pakati komuri yeZimbabwe yes muna mavharo Diesel Studios kuti pasira nyuchi kana uchizviti une mari vakakazimba nekutenga mota kana usina hauna ziva zvauriwe chero ukafamba vanhu vanotadza kukuziva kuti ndiwe aliko. Mumwe munhu anokudena chitemba amorine mari yekubhadhara faini kupolisi. Onai kudena achiziva adzine mari vane mari yavadaro ichatumari twako. Brand new releases. Mofaro. Chawatangi Express wakati mngabirirwa nechikomana yes Charlie Musungwa Mr. Brown famba wadya yes magetsi anoenda pakaipa makati komuri yeZimbabwe kuiswa moto ndokuchingamidza pachirongwa huchipasana nyuchi zvese avateereri mazano evamwe. Mumwe munhu akazogarira ndove kwakuenda mberi kwevanhu vasaya akamunyaurirawo akazozviona ega akuteerwa nenhunzi. nyaya yebhendirakaridza kuti apa unenge uchitaurisa manje kuti outspoken zvokuvharira vanhu vese apa unenge une kablaso zangu ari kudongorera pamunhu apa kana kuti unenge une mabori chaiwo apa uri kushamba dada
kanyariro kacho kunyarira isu tokunyarira makadiko zvenyu maswera seiko nemabasa muri kumuka kugadzira kuenda kumabasa makudzimba vamwe mapakati pousiku Zimbabwe. Kuna munhu asina basa wose uchindipima sechibage aurawine ana here usada kunditonga asi uri mwari wangu here iwe rega ndikuudze hakuna munhu asina basa wose uchindipima sechibage aurawine ana here usada kudzova seshumba iwe usiri shumba chikomana ichochi chimazondo ari kuteeraya tichange tinaye pachirongwa panapa rapura ndakandavimbiza kuti tichange tine munyimbi aiwa zina kuzoita zvakanaka takurukura asi yapedzera panzira haina kupera panzira hurukuro yacho azobatikana saka tichaita reconnect tozonyatsogadzirisa tozonyatsokupa hurukuro yakazara mukuzara kwese subscribe kumafaro huchi pa YouTube yetse subscribe like izvibva zvaenda kumeripedza chero tataura kwete ngatitanga tafunga kuti tinozvitaura seiko uye kunani izvi zvinoita pamicheche inonzi famba wadya tinoita kushamwari dzedu handiwo hatinoita kune vamwe vanhu vakadaro pakutaura paizosefa masoko pane masoko anotaura kune shamwari yako pozoita masoko anotaura kuna atizvana nambuya mwana pane masoko anotaura nevabereki vako pozoita masoko anotaura kune mafriends ako raiga saka sefa mashoko kutaura zvese paimberi peronyekare 24/7 Zimnet Radio. Okay. Number one. Rakaita kutakura 7 tracks aiwe kaiwe kana uri munhu anofanira kumbosungura unotapirirwa kunombolela chiita kulumbirira zvigumwe izi wanakirwa nemusambo vanogadzirisa waya muchida wacho akafamba newaya vanotadza kunzwisa zvinoyamurwa nekusarongeka kumabasa mukadzi hataki kugara naye kushusha kwake anonya mukadzi wake amupfunaisa kushusha kwake vazhinji havachadi kushanda naye kunyepa kwake anonya vazhinji havadi kushanda naye kunyepa kwake uri mbwene ine shanje ungane kupfumiswa neni here handisi mwana wamai vako uri mbwende ine shanje ungane kupfumiswa neni here handisi mwana wawakabara magitare aya akatengwa nevamwe kare nimarwadziwa kuti mumwe atanga bhendi rake sungurai yakatanga kare ipaiwo vamwe mukana wekuridza zvavanogona sivaiwo amusi vega munodiwa nemafansi Mozisi akapiwa mitemo 10 kuti tishandise isu vanhu imimorongera vamwe mitemo ine zana vapeiwo mukana wekutaura zvavanofunga sivaiwo vane njere vanhu ava
pane vamwe vanoda kudongorera munyaya dzevamwe asi ivo vane dzavo. Yesa vane dzake dziri kutobhiridha dziri kubhainda kuzeruka asi anopindira munyaya dzevamwe. Imikaime Thank you so much for Mambo Mavaro, but it's a studio Zichiro, which was in a new tea. Nasa was a batana, Karopizza, Urukuru, and one to Nasa, and Inazopera, Inazopera. Yes, he has a Baticana, Sakata, Kurkura halfway, just Muzira, to say the Baberi, so Nutera. And that's what Dambra Goma, Dambra Dambro. Thank you so much, Mambo, Mavaro, Maganico. Single Mati, Bukbasa, Bugairi, Pagati Bezua. Yes, that is family, that family. 20 minutes to 9 p.m. on UK time. Chico Mana Charlie, Mosuba, Mr. Brown, and Chihuahua Chawatan Express. Ikomana ichochi chakambofamba napapa para Messi. Kafamba na wakomana njera maboisi akazobata na kuva makwazi. Wane chikwata chake chinozi Chawatan Express. Famba wachka magetsi anoenda. Pakaipa zikada kufurirwa magitara aya kamuziri makatanga mega zira ivo vamwe varovezva vanoida muziri munofanirwa nemafanzi. Muroya hana mugoni anoroya uya mupashuga chaiyo anoroya. Kana ukamukumurira bhutsu chaidzo anokuroya. Antu atotipa bhutsu dhara ananyowani iwe. Vakatombonoka zvedu kurira dando rangomzve mande kudai izvi zvakadiko muZimbabwe pakadiko pamoyo. Komana ichochi chichitarisei masvondo ari kuteera aya ndichange ndinaye pachirongo panapa. Yes. Murengi wako unotomuziva masikati chero usiku. Mazvita mukoma Charlie musungwani chikwata Chawatan Express. Zimbabwe tanguti 4 naika tanguti 4 tisina kunyasochingamidzana ondozvozve ikanga makadiko kwese kwambori nokuchingamidza pachirongwa uchipasana nyuchi zita rebasa Mavaro repachitupa. Yes, changu cherata chinacho ndakachitora kuma 1980s kuti chinacho achiri intact. Rekuberekwa Shenge Muzembe rebasa Mavaro, vamwe ndo vakunditi Mambo weMavaro. Saka muri Zimbabwe karega tinyazodzingamidzana zvino mutsindo. Mangwanani malala sei inotenda Mwari musiki watendera muone zuva ranasimi ama mwalala sei. Good morning, good morning. Muwene zuva rakanaka, muwene zuva rakanaka. Akuchengetedzei, akuchengetedzei, akudzivirirei kutsawo, akudzivirirei kutsawo, akuperekedzei kumabasa, akuperekedzei kuzvikoro. Imi hama muwene zuva rakanaka, Mwari akuchengetei. Hama mwalala sei. Good morning, good morning. Izvi zvanaka nekuti vese vari kuenda kuzvikoro, vari kuenda kumabasa, vari kuenda kudzimba, vese tachingamidzana taita kuti Mwari kutungamirirei kufamba nekuti ndo vanotigonera chete. Simbi hombe, simbi inopindisa dzimwe simbi. Romeo Gazande magomana veExtra Valembe. Yes, wakaburisa akasingo kanonzi Time to Dance. Ndokuva yachimutamba iyoyi. Makadiko. Ine kavideo kanetsa karipo pa YouTube apa.
unoda kuzosubscribe ku YouTube channel yake Zvakare Mukomana wacho yeye. Wadi muchandona mangwana ndatsuka ikoko kana moni tsvaka moni shaya ndiri kundari ikoko kana moni tsvaka moni shaya ndiri kusana ikoko moni tsvaka moni shaya ndiri kufara ikoko asina mtsepete kokiyana kana musombo ikoko uine kusho nengoma nemakitari ikoko asina mtsepete kokiyana kana musombo ikoko uine kusho nengoma nemakitari ikoko kana kumba ndiende zviri kuna kiteshi kana kumba nditsike zvikadetsa kumba kwacho ngakuuye kuno zvikadetsa kumba kwacho ngakuuye kuno vanotamba ngoma itai ndiredire vanotamba hosana itai haleluya haleluya vanotamba ngoma itai ndiredire vanotamba hosana itai haleluya haleluya. It's time to dance, it's time to dance, ukati gwara gwara koko kumusana koko wachitendere wakabata musoro ukati borodero ipapa uchicheka ukati mashakusha maoko nemakumbo ikafunga city sport uchitamba makaki takazofara dance nekadansi kafali nazi tinongofara nazi tinongotamba mapepi achiwaina it's time to dance, it's time to dance. Simbi obeya uya chaunga yangovegasa bose bacheti manyanya mungasarira pachinoi pamuchadarika pangeti munditakurire umafanzi kune vari kubva choza vari kuuya nabhosera musazosiye mwamazi nekuti mayakufanistation mugare maoganesa. It's time to dance, it's time to dance. Nazi tinongofara Bata pachimara makadingo muri Zimbabwe muna mambo wemafaro. achiwaina it's time, Parise pamoyo it's time to nguva yacho time to dance here. ukati gwara Tsvake zvangu video yone yakarungwa vakabata Simbi musoro Wombe Romeo Gaza time to dance. uchicheka ukati mashakusha maoko nemakumbo tikafunga city sport tichitamba maklaki takazovhara dance ndekadansi kafali wape asande wape asande wape mandigonera chokwadi mandigonera chokwadi mandigonera
Ndida panguva dzekuvhara kandidi anondivhirikidza usasvike pedyo neni. Ndida anondibata kana ndasvika panguva yekuvhara. Extra Valembe. Yes, Magadico Zimbabwe. Tisakangano kuti ndiJehovha vanoita kuti tionane vatinzwanane timuke mukati menguva dzemazuva ese. Singu ichaita kubva kuna Dr. Reverend Tibobo. Yes, ndimi Jehovah. Kachangoburu. A brand new release. Brand new releases. Mofaro. Yes, Jehovah ndiri kugundikana imeme muripo. Panezese zvandinobata mukati meupenyu hwangu izova ineni. Mumabasa mukudzidza vana vachikura zvese. Reverend Tibobo kubuda nepamba mudare apa. Akambudisa kakasingu ndimi Jehovah. Andidi zangu karuchema imimi Jehovah muripo imimi. Andidi zangu karuchema imimi Jehovah muripo imimi. Daraba zangu karuchema imimi Jehovah muripo imimi. Daraba zangu karuchema imimi Jehovah muripo imimi. Basi norema ndimi Chengeti wangu ndimi basi nooma ndimi anosikona ndimi. Basi noswera ndimi abasa rangu ndimi ndinobata ndimi mabasa rangu ndimi wakabviwa kwacho ndiomaka murimi Jehovah ndimi wakabviwa kwacho ndiomaka murimi Jehovah ndimi wakabviwa kwacho makata murimi Jehovah
kusvika pandau panapa kwakabviwa makata Jehovha murimi chete mukunditungamirira. Kwakabviwa kwacho makata murimi Jehovha ndimi mimi yedede zede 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 ndimi Jehovha ndimi ndinonga mumataka ndimi Jehovha ndimi makandinonga mwariwe ndimi Jehovha ndimi mimi ndaramba zvangu sekwa nenyika imimi Jehovha muripo imimi ndaramba zvangu sekwa nenyika murimi Jehovha muripo imimi. Nasi ndopembera Jehovha nekuti manditungamirira zvinhu zvangu zviri kufaya. Ndaramba zangu kuzosekwa nenyika imi muripo ndinoramba. Zoramba ufunge zvako usikwa nenyika iwo icho masimba uzovaripo vakakusika nomufananidzo wavoka. Yesu kwaona zvinhu zvichibhainda aiwazve aitsva kwaudzi kuti munhu ai Mwari makandisika nomufananidzo wenyu I resemble your image. Ko ndiri kushupikirei kudaizve ekaka A brand new release. Dr. Reverend T. Bobo kubudira pamutarapa. Yes. Akakudzira zvamukarika single kanzi ndivi Jehovha. Kutaura nokuseri kwakangwara kuti he's working on his second album. Ndozvozve makadiko mese muri kubata uri kuchingamidzai pachirongwa. Muzi wemvuro. Ini ndinopembera ini zvandiri kufaisa zvinhu kudai vari vaneni. Mazita Reverend Bobo, thank you so much. Kudedza chikomana chinonzi Zozo chifamba newe vakomana vesengere super beats. Amo kanonzi Fusiwa Vuloli. Pakaipa. Makariko Zimbabwe makariko.
kamwanane ndafunane usiwa na buloi usiwa na ndibuloi ibone wonkundisa mwanane ndafunane wonkundisa mwanane ndafunane yataliwanga machero ndine ndova mutu nidontamabo utifara zviyakodise yataliwanga machero ndine ndova mutu nidontamabo machero ndine ndova mutu nidontamabo vanuzi vechikoro
chikoma necho chinonzi Zozo. Yes, mu South Africa umo. Please munozompa namba yangu naiga ndikuda kuti ndizomudza pachirongwa panapa tikurukura titi hurukuru kuti wakazvitanga sei ari kuenda nekupi zviri kumufambira sei. Upi manga mtukana sumachelo ivara zviyakodise yadali wanga machelo ndine nditova mutu nditotamavo. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Labi wanga 2010 Vochiera mfunwa wanga Juni usika Vochiera dali wanga 2010 Nochiera mfunwa wanga Juni usika Nochiera labi wanga 2010 Nochiera mfunwa wanga Juni usika Pakabatwa waya inoita kunge chabuda hutsi waya chikoma na Zozo ndisengere super speed fusiwa vuloi ndositereka makazo makadiko yes ndikuona chivara chiri kutsvukira mambo wemavharo makadiko. Nochiera mfunwa wanga Juni usika Yes, vari South Africa umwe ndozokuti aiwa mukomana munomuziva munozomudza kuti hanzi namavharo unowo pachirongwa Nochiera navo vakomana ava tidzo kuti vari kuva nekupi vari kuenda nekupe nhasi bibo anakachifanirwa kuti naye hurukuro yedu yadambukira panzira saka handingakupi hurukuro iri hafu chanopedzesa kuti ite pfuru. Thank you so much mukoma Zozo, thank you so much. Yes, tofambira pamberi ndolwa nesuper sounds mukoma Martin Sibanda ava nchiri kudhonzana navo ivava nchiri kudhonzana navo kuti vauye pachirongwa. Abantu ngilandele imiyalo yami ngikwenza lokhu ngisafile
samina senzayo ngesokusebenzela inkosi Yesu oyisivumelwano samina uJesu ngesokusebenzela ubaba ezulwini onyikwenza lokhu ngisafile emhlabeni ngisiza abantu ngilandele imiyalo yami ngikwenza lokhu ngisaphila ngisiza abantu ngilandele imiyalo yakhe uthi sembudo umhlaba wonke ngisiza abantu mina ngithi sembudo ilizwe lonke ngisiza abantu mina abantwana abangenababazali abahlukumezekileyo abantwana abangenababazali nabahlukumezekileyo bantu kukhona omunye omemezayo ngithi kukhona omunye futhi xilomo bantu uma ningaphandle nizwe kahle ngabe kwenze njani ngabe kwenze njani lumuntu wakhala kangaka ngabe kutheni na awuzweke sihlome ngayo inkosi yezulu madoda asiwesaba amabhoso madoda Osizo ukuthi sithini singabantwana bakaDavid thina abantwana abaphila ngomjanja uzenza wasingabantwana bakaDavid wasingabantwana bakaDavid uGoliathi asimethuki uGoliathi asimfuni wathina skida sikhomba phezulu sibiza inkosi yethu thina waskida sikhomba phezulu sibiza haleluya maye awuzweke hola eswelele ndoda yeah waya amajongosi madoda emva Mokoma Martins Manendolani Super Sounds vari mpedzi South Africa ndakabatana navo vanhu vakandikoma mavhara shona inonditinetsei ndinogona kurova 1 2 3 4 asi deep shona inondinetsa
Saka ndichiri kukweshana nawo kuona kuti vangapindure here nelanguage yavari comfortable nawo. Ini ndovabvunza noshona ivo vopindura nomutauro wavo. Kana kuti njavatsvagira munhu anokwanisa kuvabatsira nhai. Muchinda wachane chipo chake yeyeye. Nzongoma yacho. Challenge. Hayi ngozivela. Yeah. Thank you so much, Mkomo Martins Band. Thank you so much. Yes. Hapana chakamboipa kuti tikudze Mwari. Tsvara muchinjiko. Yes, kubva kune chikomana chinonzi Mukombero B, Sadziwa Anglican Gospel Singers. Yeah.
madzimambo kana uchikwa madzimambo yesi unotovakwazisaka mambo marange makariko zvenyu ezi kumarange kwamarange kunowanikwa ngoda uku asi vari kuti bata zvavo varimo muuk munomo zviri sei go around that area of Layton makadiko zvenyu musimbise amai nevana ikokoko. Thank you so much for choosing Zimnet Radio muna mafaro mambo wemafaro. Yes Jara muchinjiko kubva kuna chikomana mukombero bigi and zisadziwa Anglican gospel singers makadiki zvenyu topinda kana musambo weGT segono hanzi mamwana murireza wandaida varume musamutaridzire pasi pasi ndakamuwana wangu wandaida mai musamutaridzire pasi pasi ndiye chete wandinoda varume musamutaridzire pasi pasi ndiye chete wandinoda inini musamutaridzire pasi pasi takambodanana tikarambana ndiye chete wandinaye takambodanana tikarambana ndiye chete wandinaye makati gono wazviitireiko ndiye chete wandinaye makati gono wazviitireiko ndiye chete wandinaye muzanditoera iye wandinoda muzanditoera iye wandinaye muzanditoera iye ndiye chete wandinoda In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Kuzomutsoda manheru kwakuchachenaka unozoshaya kuti chicha wakatsoda iwe makadiko mese muri kubata. Thank you so much musi wemuvhuro namambo wemafaro segono mamwana mureza wakatengeza tare ndare umandarapiwe pondo pfume wakatengeza tare ndare umandarapiwe pondo pfume wakatengeza tare ndare umandarapiwe pondo pfume wakatengeza tare ndare uchidzai kuti musakanga subscribe pakumafaro huchi pa YouTube. Yes, like, subscribe and share zviende kumberi mberi tisimudze madzi
ya Zimbabwe. Kushamarari mavaro mambo mavaro. Kwanzi mahopo mirane wako mahopo. Apakaipa. Ande boss Nash. Boss Max by UK baba. Urunzwe. Famba Max Nando. Yes. Subs Entertainment. Tupinda pa Australia, yes. Mkoma polite moyo. Yes, ndo anchange ndiri kusobatanidza urukuru navo. Next week isinofanwa kuita chete. Best in Australia, yes, mkoma polite moyo. Mambo kanozomona. Zimnet Radio. Number one.
DJ TC, say safe and deep down. Yes. Together says thank you so much for choosing us. Kupfapfaidza ngoma mwana mudhara say thank you so much. Mvuru kudai kutandara zedu kupombonoka kuradanura miri akombotambarara makombo. Yes, makadiko senyimba semuri bari thank you so much Mavaro Mambowe Mavaro. DJ Spoxy Mukoma Polite Moyo based in Australia, huh? Alba mitsaitsa jombreka umona zviri sei. Ndogara ndakukuzivisa zangu kuti mangwana 8 p.m. Central African Time. Yes, munenge muna DJ TC padzechitendero. Vapane vane hurukuro yachakupai zvakare tinenge tichingokavana kavana ipapa muchadenga umo. Yes, vanowanza kupai mai live interviews neva gospel artist, gospel artist, especially the upcoming ones. Vane nharo koma chiva vane nharo. Yes, vane nharo. Hamuzovaterere. Thank you so much. Yes, ndo muimba wananchifanwa naye mukati mezuva ranhasi asi hatinazokwanisa kupedzisa interview yacho. Tichasimudzira pa next week apa. Tedze chikomana chinonzi Blessing Gomo kama kanonzi kudenga kuna Mwari kubva pabhamu rakanzi Muroti. Yes, kune vanorota vanofamba ndikuverenga magoro matsvene. Munochiziva chikomana Joseph achaidudzira hope. Varume ngatimukudzei kudenga kuna Mwari, vanorota hope dzinodudzirika kudenga kuna Mwari. Varume ngatimukudzei, varume ngatimukudzei, varume ngatimukudzei,
ngatimukudzei, varume ngatimukudzei, kudenga kuna Mwari, varume ngatimunamate, kudenga kuna Mwari, varume ngatimunamate, kudenga kuna Mwari, varume ngatimunamate, varume ngatimunamate, varume ngatimunamate, varume ngatimunamate, baba, varume ngatimunamate, baba. Munamati munhu asingafambi, asingamiri panorangana vakaipa. Munamati munhu asingafambi, asingamiri panorangana vakaipa. Mururami munhu asingamiri, asingafambi panorangana vakaipa. Mururami munhu asingafambi, asingamiri panorangana vakaipa.
Gomo kudenga kuna Mari Muchiko chinonzi kunamata mabasa akanaka moyo wakachena saitira vamwe kutsinye kuramba tine rudo vanosaya yesi zvishoma zvavo inazvo izvozvo wana waunopanana navo kunamataka motingotaura nendimi mosingazive zvinamato munongote kerere ramatarebete kerere motingotaura nendimi mosingazive zvinamato kuchinganize machirongo muna mambo wemafaro yese ndikunozamu South East of England tize studios Ngoma muyimbo wananchi panoniti naye nhasi tapotsana aiwa ndingati tapotsana ba tambokurukura network ibva yazongoita takwazi yamwa masese naika network yamwa masese yamwa super yakasanganiswa nechiskadi mazita mkoma Blessing Gomo yes album anonzi Muroti Mukoma Tongai taruona chirandu yes ndazvitadza kubva papa murakanzi Chitsuwa shumba zipamusha pano ndazvitadza ine wachema amai wakati aiwa panapa ndazvitadza zvekugara pamusha pano ndazvitadza ine Wafunga zvekuparika nitauri uchinge wafunga zveparika nitauri taurira zvako shumba ndiende kumakwedu ndipe kupuro rangu ndiende kumusha kwangu kundifananidza namaziziva kanisingazivi kundienzanisa namaposa katematema kundifananidza namakiwane katetetete kundienzanisa namatuvero nanisingazivi tipe kupuro rangu ndiende kumusha kwangu Uchinga wafunga zveparika nditauri taurira zvako shumba ndiende kumba kwedu ndipe kupuro rangu ndiende kumusha kwedu kundifananidza namaziziva kapfupifu kundienzanisa namaposa katematema kundifananidza namangiwane katetetete kundienzanisa namatuvero nasingazivi tipe kupuro rangu ndiende kumusha kwangu Asika zvikoni zvangu zvanya doivaka sei imba yangu vasikana doigara sei imba yacho veduwe ndipe kupuro rangu ndiende kumusha kwangu Asika zvikoni
zvangu zvawanda ndoivaka sei imba yacho vasikana ndoigara sei imba yangu veduwe ndipe kupuro rangu ndiende zvinenge zvaoma zvinenge zvanetsa mumba umu amai vamboshingirira asi wabva wazonoti kwete rega ndirowe pasi ini zvekurugaro semwanganeta pamapa ndoigara sei imba yangu vasikana ndoivaka sei imba yacho veduwe ndipe kupuro rangu ndiende kumusha kwangu kana ndichinge ndaenda uchandifunga uchinge iwe wanizuwa ringa mwana wangu naiwe nezvangu uchinge iwe wada nezvangu chiva munhu zimbabwe munandiregerera panapa yesi papaita mawira mombe panapa kumaraini kwangu kutofunga masaisa chanenge awandirwa kunoko saka ndandadonha gemuka panapa asi ndine nharo nazo ndati ndite back to back pavo pamurakanzi chitsuwa yesi mukomatongaita ruona chirando wabva kuti pakambo kanonzi ndazvitadza tora kana kanonzi chitsuwa kana kanonzi chitsuwa sekuru ndakakudze kuti sami yambavha sekuru mukazviramba imimi akuru manzeve ndewako unazobata masoko
apo akatungamira zvawo chikwata chinonzi Black Identity. Yes, album rinonzi Chitsuwa. Chitsuwa kuri kuti Island dai wamo chitsuwa cheuranda mujeri muchizarira mukoma jabo zviri seso iko pa Oregon apo. Ndirizechi baba muri safe here kokoko. Vazhinji vari muno mu-UK munoziva kuti yes, ma-lockdown has been eased off, ma-social distancing, mamaski zvakutonzi anoda kupfeka unongopfekawo kana uchisingadi ndizvozvo, asi don't take chances vana Zimbabwe. Haini maskini yangu ndinogara ndinayo zvoupenyu hwese hazviti. Gezai maoko, gezai michero, musangofamba muchibata-bata zvinhu. Nyanya vanofamba nema-public transport, ma-escalators umo. Yes, unobva watirwa kwepapo dzvanaro escalator kusvika pasi uko ikokoko. Ziva kuti vanhu vangani vanofora neipapo. Geza maoko. Machita mukoma tongai tarona. Yes. Ndikomana chinonzi Johnny Kasinaura. Mwari munerudo. Yes, mwari vanerudo zvedu. Zita rimwe chetero unomira nezuringa pamunerudo imi zivangu mwari unerudo unomira nezuringa pamunerudo imi Baba, Baba,
denga nepasi. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Mavaro doza varunditi Zimbabwe zvinhu zvatinokurudzirana kandizvoutsanana. Yes, mazino chaiwo, mazino mukanwa makakosha zvekupfuura kungoti wapedza kudya you brush your teeth. Yewa mudzo manje anonzi ndoda kuti kukurudzire muri Zimbabwe nechekuti kana zvichibvira every 6 months hapana chakamboita ipa kuti unoenda kwadentist uchitariswa mazino aya uchiklinwa also achipolishwa. Mune zvimwe zvinobatirira mukati memazino omuka zvekuti unopedzera kuita magum infection, gum disease, wakuzokurumidza kurasikirwa nemazino. Saka ngatikwanzei kurejista nemadentist, right? Nekuti smile is infectious. Smile yemunhu anogeza mazino unoiona, iye asingagezi mazino unoiona zvakare. Zvakaita mu-UK muno machidzi ma-consultation fee 10 pounds. Unoita zvako unutariswa. Pamwe unogona zvako usichadwa 60 pounds, 70 pounds. Depending nekuti izvi zvinenge zvaitwa asi for 6 months. Saka 10 pounds every month. Hapana chakamboipapa. Ngatichengetedze mazino, ngatichengetedze mukanwa umo. yatanga zvekare anonzi Lasi Masamba, lead professor Shudumula. Subscribe kwa Mafaro Huch pa YouTube, like, subscribe and share. Zviende kumberi zvirasikire ikokoko. Makadiko Zimbabwe, makadiko mese muri kubata. Aiwa muimbi wandachifanira kunge tinaye nhasi yawa tinoita pedzerana muchainzwa hurukuro yacho pasondo rinotevera pamuswe Mande apa. Uya pachirongwa taituya pachirongwa. Polite moyo naika vari pa Australia apa. Read the mystery. Fasa beso shikali popo. Faba. Pamu inezita rimwe chetero chikomana chinoti Kasinaura. Yes, wari wane rudo zvedi hawapasiyetiri chega. Urumbidzwai baba
dzese hakuna zvimwe zvatinofanirwa kumborumbidza kunze kwezita ravo chete. Vanosumudza marope kubva muhuruva, vatogwira vanhu vavo vana veIsraeri vachibuda muIjipti vakafamba murenje mudhezeti musina kana mvura, musina kana miti, zuva riri bababa. Isi vana veIsraeri vanga vakachengeteka. Yes, vakasvika nyika ichipikirwa yeKenani. Saka Mwari vanotoziva zviri pamwoyo pako right now. He knows taura chete kuramba uchivana mato chikudza zita ravo nguva dzese. Moziva mitemo ino 10 yakapiwa Mozisi, yes, paMount Sinai. Yes, woteedzera mitemo ino 10. Mazvita mukoma John Kasenaura. Leads from UK, mukoma Mike Spand and the Sons of the Soil. Kati kuti vari kuti inyaya driver. So zita rakamba kacho driver. Kaingane driver, sifukela besi yakuna. Ukugijima isiko ubufika, sifukela besi yakuna. Ukugijima isiko ubufika, sifukela besi yakuna. Bantu abanengi balimelela emgwaqweni bo ngenxa enokamela imthetho. Bantu abanengi balimelela emgwaqweni bo ngenxa enokamela imthetho. Bantu abanengi bafilela emgwaqweni bo ngenxa yemoto ezingalungile. Bantu abanengi bafilela emgwaqweni bo ngenxa yemoto ezingalungile. Yebo Nkosi, yes, uMike ehamba lezi Sons of the Soil. Ekhuluma ngalabo abahamba beqamba umthetho emgwaqweni. Yeah, lizovuma madoda. Kaingane driver, sifukela besi yakuna. Kaingane driver, sifukela besi yakuna. Ukugijima isiko ubufika, sifukela besi yakuna. Ukugijima isiko ubufika, sifukela besi yakuna. Bantu abanengi balimelela emgwaqweni bo ngenxa enokamela imthetho. Bantu abanengi balimelela emgwaqweni bo ngenxa enokamela imthetho. Bantu abanengi bafilela emgwaqweni bo ngenxa yemoto ezingalungile. Batawaya wabata panonaka. Hey, inzwa waya yacho.
bezobefika ngamapotozi bakima kakhulu bebulala abantu banye bakonuzwa bezobesithi ngamapotozi lani bomthetho senzani ngamandla nibopela bodrayiva ngoba sebeqeda abantu amazimbabwe wasafuna ingozi emgwaqweni amazimbabwe wasafuna ingozi emgwaqweni abantu bezimbabwe wasafuna ingozi emgwaqweni abantu bezimbabwe wasafuna ingozi emgwaqweni amazimbabwe wasafuna ingozi emgwaqweni panini interview ndakaita nawo vakati magitare vanogadzirisa kuZimbabwe kunoko vanobva vagadzirisa kuti vari kuda kuimba sei ungonosangana neboys dzopinda mustudio nzowaya dzacho au pama rinonzi permanent ndo pandanyorora kamba ika kanonzi driver mokoma Mike Sibanda bebulala abantu banye bakonuzwa bezobesithi ngamapotozi lani bomthetho senzani ngamandla nibopela bodrayiva ngoba sebeqeda abantu lani bomthetho senzani ngamandla nibopela bodrayiva ngoba sebeqeda abantu lani bomthetho senzani ngamandla nibopela bodrayiva ngoba sebeqeda abantu 24/7 Zimnet Radio. all day. Number one. amazimbabwe wasafuna ingozi emgwaqweni abantu bezimbabwe wasafuna ingozi emgwaqweni amazimbabwe wasafuna ingozi emgwaqweni
Topinda pa Hilltopa ndichitora mabvuwi MUMC kamanzi baba wedu makazvita ndikamutare kawo makadikwa nezamanyika
muchengeti Jesu Kapaka kanyura papa yakanzi Jesu muchengeti Hilltop MUMC pamwe magazita muchengeti Yesu muchengeti Dine muchengeti Dine muchengeti Dine muchengeti Yesu ndiye muchengeti Anoti-chengeta Jesu ndiye muchengeta na haiwa Jesu ndiye muchengeti arikutichengeta Jesu anotichengeta Jesu ndine muchengeti Jesu ndiye muchengeti Yes, vanotichengeta Jesu vanotisimudza mukati mekuroyiwa vanotinzvengesa vanotirwira Hilltop MUMC baba wedu makazvita kubva papa Jesu muchengeti ndichiedzwa ini ndichitambudzwa kamwe kambo kandinoziva kuti kanoitira vakawanda zvakanaka kanonzi ndoimba nengirozi masimba edenga ndana mukoma-komba kava kumushawatenzi ndoimba nengirozi uyaite kuzotora wenyu ende kumushala Oi
Marimba Edenga. We are watching. Marimba Edenga, thank you so much. Baba Mzaringana. Tingaitika kuti chipedzi chirongwa tisina kumbotrova old school. Okoma dima yakasenga nkosi mikru. Alilo kunashe.
zviri kunaisho masimboso vati nunurei ichikomatwa yakasenga nengosi mikru tariro kunazve ndo vatinongotarira chete hakuna mumwe hakuna saka chirongo change chapa YouTube. Yes, subscribe, like and share. chaiwo wakasimba munamato uyu zvese zvatinoita tinoda izvo masimba usati tungamirire nekuti tega hatina simba nduna dzedu dzose chirongwa chingapereka tisina kumborova old school. Yes, dzevakanga varipo vatakambotandara navo. Mukoma Leonard Dembo musoro wenyoka Popo aunoziva here muchere unonzi Popo rikati kanzi kakambonetsa
moyo. Sarutai chidate moyo, zanikumbukira chaya tsokona, iwe zore moyo. Sarutai chidate moyo, zanikumbukira chaya tsokona, iwe zore moyo. Chinga chete Jirikuno kure kure kana tanaka chaya tsukuna iwe chinga chete kuneta chichuwa tekundiwana chaya tsokuna iwe chinga chete Minotwiziwa tinokuneta chichuwa tekundiwana chaya tsokuna iwe chinga chete Mu Africa Unganisiye erende gantizarwa mu Africa Kubura paro suando tango kandiri mu
In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Kuna the late great Moko Marina di Dembo Musoro Wenyoka Baro Express I know the LP Chai long play Magani Zimbabwe yes takudausika kwa brecha kama kumbo Kura kwenu cheka makumbu kura kuti tingeta kupedzeredza ndiro maitirwa sakanaka nechirongo mukati mezuva nazi Andina kukwanisa kuti ndiunze muyimbi wandanjifana kunge ndikukura naye nekuti haina kuzobuda muchihurukuro yataita tichapedzesa pakati pesondero ndireneri Baba Harare wakaberekerwa kumasvingo vakauya vakazotora zita rekuti Harare kama kanonzi wandinoda Hakuna mumoji
vakapezekawo vakawanda asi ndakasimbiswawo natawanda hanzi uri hove inochiva nkanda plazi musoro wako une mapanda asi yanditeerere vavengi ava avandide ava avandide bebi avandide bebi wo my love bara rekuyamura chimandara chawanzi ndiwo wega wandinoda kuna mumwe ane rudo wandingapa kupfuura iwewe. Yes. Tambodonza ndinodaira kuti maitirosa kana muri Zimbabwe ndedza chikwata chinonzi Followers of Christ mweya wanga
chapter 14 kutanga pavhesi ya 1. Mwoyo yenyu irege kumanikidzwa, tendaiwo kuna Mwari, mutende nekwandiri. Mumusha wababa vangu mune nzvimbo zhinji dzokugara. Dai kwaisava kudaro, ndingadai ndaikuudzai. Zvino ndinoenda kunokugadzirirai nzvimbo, kuti kana ndikaenda kunokugadzirirai, ndichazouyazve ndikutorei, kuti pandinenge ndiri imi mugovapo. Mwana waMwari Jesu Kristu achitaura mazwi aya, vari kureva kuti Sara wakamira panzvimbo, Sara wakavimbika, uchiziva kuti wakaenda achadzoka. Kana akadzoka anotora vane dzimba dzakagadzirwa. Dzimba dzedu dzinogadzirwa nemabasa akanaka. Dzimba dzedu dzinogadzirwa nokutendeuka. Dzimba dzedu dzinogadzirwa nokuvimbika, kuva mwana waMwari chaiye. Ndinodai niso muranda waMwari, ndikusimbise hama yangu ukauya kuna Jesu. Kana vadzoka vanotora vakavimbika, siya mabasa vakavambika chete. Kana vadzoka saka ngatikare kuvimbika Jesu Kristu. Amen. Kanganweka kuti nekambo katiri kuvhara chirongwa nacho mukati mezuva ranhasi kanonzi tiri vayeni. Album rechikwata chinonzi Grace of God, album rakanzi Ishanesu. Tinosangana kumhuri Zimbabwe kasanga next Monday nechipuro chinotevera. Yes, ndinodaira kuti ndapedzerana nehukuru yandaita nemuimbi wangu. Muimbi wangu hasati wawenyu, tinodetera kuzopedzisa tozokupa hukuru yacho. Subscribe Farukuchi pa YouTube, umabaita like and share, just spread the word. Ye manzize mfana weZimbabwe. Kutendezwa kanyenzeni kutsikira kwa mtenda penyure muri Zimbabwe. Ramba muripo isitoramba tiri pano. Jesu akaraira
pauri haudzi apazi pako uchasumuka ukashanyira hama uchasumuka uchienda kwaunogara. Saka tiri kurimaindo panapa tiri wayeni panapa, we are visitors, we have our own home kwatichaenda. Grace of God, yes, varume vanobuda nemukwekwe munaiya kopa something achazoti kukopa ipi kwavanobuda navo ikoko. Ndakamukungura navo nezuva muriyesimba kuti dai maitirwa zvakanaka ngatisanganiswa kari kusvika muzvitera. Mwari wenyasha akuitirei zvakanaka mese zvenyu kwese kwamuri nemhuri dzenyu, mumabasa mamunogara mamunofamba mudzimotikari dzenyu. Yes, tisazokangana kuchengetedza utsanana. COVID is still around, even if you are double jabbed, asi still infection iri kubata. Ngatizvidzivirire vana veZimbabwe. Mwari wenyasha atiitire zvakanaka, murare zvakanaka. Shamwari murare zvakanaka, Mwari wekudenga akuchengete, Mwari wekudenga akutarise imi. Hama murare zvakanaka imi. Hama murare zvakanaka, mulone hope dzakanaka, mulone hope dzakanaka. Good night, good night. Akuchengetedzei, akuchengetedzei, atumire ngirosi, zimuchengetedzei, zimuchengetedzei. Mulale zvakanaka, mulale zvakanaka, akuchengetedzei. Zichida mwaneta nemabasa, asi mulale zvakanaka. Good night, good night, good night. Imi hama murare zvakanaka, imi hama murare zvakanaka. Mulone hope dzakanaka, mulone hope dzakanaka. Good night.